Greetings pachivhitivhiti Zim HD apo patinouya tichikupai maupdates naizvozvo nyaya ndayandakakubatira nyaya iri kupisa mastreets esocial media. According to my source, nyaya totaura kunzi president weZambia ari kuexposa corruption yeZANU-PF. Naizvozvo kuri kunzi madeals aitaurwa aya last time emafuel tankers chichi anenge achismagula fuel achidi aya achinzi ari linked kuZANU-PF. Ainzi aibatwa naZambian president, according to my source. Anzi aibatwa naZambian president. So recently kune imwe nyaya futi yakaitika madhezi apfuura yemota yakabatwa negold. So ndoda kuti munzwe nyaya chichitaurwa nemukuru wemapurisa. Recovery of 29.9 kilograms of gold and $200,000 by Lusaka Division. On 13th August 2024, the Lusaka Division of Zambia Police Service executed a significant operation that led to the recovery of 29.9 kilograms of gold and $200,000. This successful recovery followed credible intelligence received on 12th August 2024, which indicated that a Toyota Land Cruiser Prado bearing a Zimbabwean number plate was suspected of transporting precious stones. Acting swiftly on this information, the police muri Zimbabwe ndofunga mungozinzwira mega kuexposwa kwakaitwa ZANU-PF mumwaka wapfuura. So ndiyo nyaya zhinji ndiyo pane nyaya hombe iri kuita kuti ZANU-PF igumbuke igare yakadya marasha ichidyira Zambia. Ndo pane nyaya yese nekuti mukuru weZambia aibata matanks anga ari linked neZANU-PF ese aibatwa, madeals awo aibatwa, ndosaka vari kutuka vachiita zvavanoita. No, nyaya isi yepapolitics idzi, nyaya ndeyekubatirwa madeals. Thank you for watching this video.